TV. Yamakateerera kudai so ndiyo Kulien TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Iko zvinezvi ndauya ndine update ya comrade Nyokayemabhunu Wellington Masiwa, uyo mukomana akasungwa panguva yadarika. Nyaya dzaaisungirwa dzacho tese tiri kuziva kuti nyaya yakazongopera dziri nyaya dzematongerwo enyika, even though vanotaura kuti wakasungirwa kuti arigara muSouth Africa asina mapepa. Nyaya yeComrade Nyokayemabhunu takabva kudhara tichingotaura nezvayo panapa, and I understand kuti vanhu vese vanga vakateerera news dzepanapa kubva kuti kare vanoziva zvinhu zvaiitika nezvinhu zvaitora nzvimbo. So nhasi vanga vapinda mukoti kuti nyaya vanotongwa nyaya dzefraud case dzedze dzanga dziri kutaurwa nyaya dzefraud, but nyaya yapostponedwa kuendeswa musi wa17 November. Mareasons akasiyana-siyana, but vachadzoka zvekare musi wechipiri patiri kutarisira kuti ndo kunana around 4 November ndo pavachadzoka kuti vange vachinosangana necase yeextradition. But already inini ndiri munhu anoona zvinhu izvi, ndiri munhu anotoziva zvinhu nechekare. Even kana imimi makada kuzvianalyza, pakanzi munhu ane imwe fraud case iri yakamirira asi iri kunzi ichanotongwa 17 ichanotongwa musi wa17 November, asi iko zvine zvingamboya futi timbotonga nyaya imwe extradition. It doesn't make sense. Takutoziva zvazvinoita. Chakudiwa panapa kutsvaga nzira dzine musoro, nzira dzinobatsira kuti munhu ange achibatsirikana. I understand kana uri ng'anga, ita ung'anga hwacho kuti munhu asiwe nezvigananda. Handiti taneta naona nongoti ngatingonamata iwe kana uchitozoti unonamata uchinzwikwa naMwari wacho. Namata kuti Mwari vacho vanzwe kuti munamato wako zvinhu zviri kudiwa kuti munhu ange achisiwa. Ndo zvinhu zvatiri kutaura iko zvinezvi, because to be honest with you muri yeZimbabwe nyaya iyi yarwadza, vanhu havachanyatsoonekana nazo. Zuro ndizuro vamwe vanga vari kucomplaina in terms of nyaya dzevanenge vachinovamiririra vacho ikoko, tikutaura nyaya dzevanomirira malawyers. Nyaya dzakawanda dziri kutaurika pamusoro penyaya dzo, but I'm not here kuti nditaure nezveizvozvo, because chandiri kunyatsoda ininika kuti ndotovatenda nepavanenge vakakwanisa kumubhenge vachimira naye ipapo. Zvakakosha, tinozvikoshesa, tinozvitenda izvozvo. But iko zvinezvi nyaya iripo, mukomana achadzoka futi mukoti, but atoone case yatoendeswa kuna 17 November kudhara. And meno kuti pachafamba sei, pakuda kuti imimi munge muchionawo kutoziva kuti hapana income, hapana outcome ine musoro ichabuda pane ipapa, because atone imwe yatopinwa kudhara. It's either vachangonzi ipanapa takutongotaura kuti iwo takutongokubata neextradition yacho wakutongoenda, oro kana kuti vachangoenderekana vakutongoti no tichabopostponda futi tozosangana musi wachakadaro December. Ndo zvinhu zvatakutoanalyza tichiona zvinenge zvichiitika. But so muri Zimbabwe, please, I think it's high time vanhu vanokwanisa kubatsira mabatsirirwo ane musoro angangoitwa kuna this comrade. This is the right time, please muri Zimbabwe. You know vanhu vakaunda mune maconducts mune chinchi yekuti munge muchinikina muchita get in touch kune vanhu vari kumhanya chinhu chacho paground. Iko zvine zvikosi one nyaya iri kuitika, mari yakawanda yashandiswa, vanhu vamwe vanga rumbobvisa mari, malawyers anga rutombopuwa mari, andimukuzviona. But tinosvika pa the extent yekuti even kana munhu ari kubvisa mari anenge apedzera aneta wakomana tichiri ne any outcome here, ndo panotanga kuda ndo nyaya yacho pachida kuzoitwa serious. So all I'm saying is iyi nyaya iyi haichadi kuitwa give up zvekumhanya, yakuda kutotangidzwa kuitira kuti vatoona kutoti chero vakada kuzama kuningina, because iko zvino varizoti aiwa vanhu veZimbabwe vane zvimatenge zvepatience zvidiki, saka zvinenge zvapera mweya kuti patience dzacho dzaashoma. Munema kuti kubvira patakabvira here tichingoti tichimunamatira, kubvira patakabvira here tichimbomhanya tichienda kumaembassy. I understand zvese izvozvo zvinenge zvichiitika, but please muri yeZimbabwe ngationei zvatingakwanisa kungoita pana comrade kuti vange vachibatsirikana. Ndiyo TV kaikutorira subscribe kuti zvizokufambira, ano pane zvimwe zvima information, no what chakupa full information. Ongoclick notification bell tine maposti asitori paseo, saka tikutoti futi ndiyo chane uyai mu advertise masola pane. Everybody say Kulien, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say